Inini, I am a teacher. I am suffering. Kutambura kwangu kwazosvika pakupedzisira. Unotanga uchashingirira but iye zvino handisisina kana plan. The government expects me kuti nokuti vakandiemploya, I have to work and produce results in the classroom. But what do I get? What do I get? I'm earning a salary which is not able to sustain me for even a week. For even a week. Right now as it is, ini ndine mwana ane 6 months izvozvi. Ndine umwe asati akuenda kugrade 0. Ndine umwe ari kuenda kuchikoro. I've got 3 kids. But my other 2 kids are suffering. I tell you, are suffering. Ndiri kukumbira kumaraini, kukumbira kuti vasari nevana vangu 2 ava. Handina mari yokuhaya emaid. Saka ndinoita zvokuti chero wandaona wandakumbirawo wakambotaura neniwo kana kuti wandinoziva ndokumbirawo musare nevana vangu. Ndiri kutonyepa kuti ndichaona plani pana maid handipromisa kuti unouya but haasi kuuya. Ndokupai chero chandinacho. Handichakwanisi kana ivo vandiri kusiyira vana handikwanisi kana kuvabhadhara mari. Ndakutotora hembe dzandakambotenga kudhara. Ndozandenge ndakuvapa kana vambosara nemwana wangu. And inini vana vangu ava safety yavo haisina kumira zvakanaka. Kana wakungosiya mwana pese pese, it's not safe. And kamwe kacho ako kasati kakuenda kuECD kagirl child. Inini ndatambura ndakambotambuzama kutsvaka maid. Mari dzacho dzavanotaura I can't afford. Maid kana achikuudza ati anoda 100 US. Kana ndamupa 100 US, iye akutohora kutodarika ini nokuti ini yandasara nayo haifanani neyaatora. Ini ndinenge ndatosara neshoma. Kana iri safe food hatitauri. 1 room 100 US. 100 US. Ndikabhadhara 2 rooms nomurume wangu is civil servant. Iye akahora anobvisa 100. Ini ndobvisa 100. Tobhadhara 2 rooms 200. Mari yasara iya haikwanisi kuti tingakwanisa kuti ndinokwira ndichienda kubasa ndichidzoka. Aitombokwani kana kuti ndingatenga chikafu chokuti chingatiraramisa. Apa handisati ndataura magetsi, handisati ndataura mvura, handisati ndataura lunch box yemwana wangu. Chingwa chaicho ndingaisa chingwa mulunch box yemwana wangu. Hazvichagoni. Pamwe ndinoisa sadza. Achichema achiti mama sadza vanondiseka. Ndakatomuudza kuti iwewe kana yabreak unobuda muklasi. Wongofamba kure nevamwe uchidya. Because vanoti vanondiseka. Sadza nemavheji. This is getting out of hand. I wonder if the government knows kuti tinotambira mari. Handizivi kuti vanoziva here. The president vanoziva here kuti maticha anotambira mari. Kana kuti naivo vanonyeperwa please. Ngavaziviswe, ngavaradzwe mapayslip edu. Ko kana vachiziva, why vachitidaro, why vachitibata rafu? Ko takatadzei? Takanyanyotadzei kona iveduwe? Iye zvino unosekwa muraini. Because zvaunenge uri uchinoenda kubasa. Hazviratidzi kuti you learned somebody. The way you dress. Nemararamiro ako anenge achionekwa necommunity.
aveduwe hatindai nini musi wa1 March aiwa ndakuzama zvangu tombozama kuti ndinochengetedza basa but ndochengetedza chii chandochengetedza ipapa chii chandinowana pabasa racho hapana chandinowana. It's just a name kuti I'm a teacher but hapana chandinowana. Ndichitambura kudai so ndatambura I cannot even afford kuti wonditi ndinotengawo kana kasipo kanonhuhwirira kokugeza. Inini kana aya anonzi madiapers emwana aya in this era andiwazivi. Ndiri kungogwa nemanapkin hangu iwawo 6 ndo andinongouya ndichitora green bar ndowachisa green bar iya ndora ndosukisa ndora ndogezesa nevana vangu because zvemadiapers izvi ndikatoita zvemadiapers which means kana 5 kg 10 kg yehovha ndichakwanisi kuitenga. Mwana ndinongosiya ndinobika porridge ndoisa muchilunch box ndiyo ndinosiyira amai dzimwe nguva ndinomusiyira amai pamusika ndoti momupa porridge iyoyi. Handikwanisi kuti ngamutengerewo kana mukaka wokuti asare achinwa. Hai inini ndazokonewa ndazosvika pakukonewa. As I'm talking right now ndiri kurwadziwa pamwoyo kurwadziwa kusingaite. Please all the teachers vari kurwadziwa sezvandiri kuita vari kutambura sezvandiri kuita let's stay at home musi wa1 March. Tikagara kumba if the government is serious and is serious about us teachers kana vachitionawo sevanhu mahuman beings and they will address us vachatiwedzerawo mari. Tinoda a living wage ndo yatiri kuda chete kuti tikwanisewo kurarama nemhuri dzedu. Titoreiwo sevanhu musatitorawo kunge maslaves nguva yevarungu yokuti munhu aingoshanda chero mari yaapiwa iyoyo kana usingadi fek enda. Tinokumbirawo shuwa ndinokumbirisawo maticha let's stay at home until government yataura nesu yatiwedzera mari. Inini I am a teacher. I am suffering. Kutambura kwangu kwazosvika pakupedza.